kutya kana kudini zvitori nemeaning andika zvine chirevo zvinhu izvi isu tangozibvisa kuti vanhu vafambe zviri right parod because apa ukaona nyangwe even nematraks anga kutopindirira kudeoso imhepo yanorasirwa isedza munhu akarasirira zvinhu zvika izva mweya wekuti unenge uri kuuraya munhu kuti nechizi pane mhiko yerope isopoti saka zvinofanwa zvindonorasirwa pamharadzano ndo situation yakaitwa inyaya yekuti unenge uri pakuda kubatsirwa ndikaka saka mukubatsirwa kwekuya murabi anenge ari kukubatsira ndiani kutora kuti torako indotinga banga rakada izvizvi tirasire zvinhu izvi mharadzano nomali inoshandiswa mukuparadzanisa vanhu saka it means kuti munhu akagadzirirwa mhiko iyi ine chirevo chekumuparadzanisa nemhepo da kuonesa ichokwadi chiri kuitika handiri muriona hari nomali inoreverera kuzvimatare zvekuzi munenge uchizi maybe unenge une shavi rekubuda zvinana mbuya and so forth mune ropa muzvandasenda hamuna ropa koko mune vamunerechi saka vamwe vanobva vachitora zvimahari zvezve voshandisa kune shai rekubuda kana kune shai rinenge richida kubikirwa zvimadorodoro and so forth zvozinga zvindondasirwa pai pamharadzano ndo saka patorwa hari yechizvindoniswa pai pamharadzano. Nawo mabvisa madeketera mukakumbira kuti zvinge zvichisendekwa paruti anhu aone kufamba zvareva here kuti makanganisa dare remunhu zvezvinoita zvinogona kukanganisa dare remunhu ndochokwadi chepiri hazvibatsiri kuti iwo zvikunakira vamwe vanhu uchirwadziwa kana vanhu shaya pekufamba because of zvinhu zvaisa pamharadzano